Iwewe uni chinyuto. Chinyuto handi. Autorina kachinyuto. Ayo handi. Kose uchiramba kuenda naye. Ko ndinenge nchipinda papo. Apa bana pandinokwanisa kupinda. Tuda kuti uyazi kutenda. Rudo ndokwataida kuenda ikoko. Saka iwo pamai. Apa kutachokwadi mambo wangu. Apa handikwanisi kupinda. Ini hangupoti pandakazvimirira handikwanisi kupinda. Inopoti handikwanisi. Asi kuvapa date ndodi ndikwanisa kuvapa. Hapana chakaipa. Hapana chakaipa. Hapana chakaipa. Aiwa. Ini mataura. Imi ndine vanhu ndinozo manokore Tobias manokore tetra mabara rekunyora ndo Tobias manokore vana vambuya vangu ini baba vangu ini saka pakaitika zvakaitwa naRubio na service ututwana takatulitwana tudukuduku anga itori ne 7 years mukuru wacho achakanga ne 9 years Joanna ari pakati pakanga ne ameno asi ndo difference yavo saka pakashandiswa chimene chakaita chokuti ameno zvakatikatombo tasitatora pina mukati mazi ndakumbirwa na siku kwa kuti vana vokuvadziwa vabetserei asi imba yakatengeswa nechito chinhu toda kuti tichengete vana ava nemba iyo manokore ndiani murundi bafana kutaura na mambo simuka zvinoreva here kuti baba vanga vasina kunyoresa masi sichitapomba imese hakuna tirokanzuru vasina kunyoresa kwanzi msindo wafana na beneficiary yemwana anu akatengeza nerudo wafana pamatokari ana wakulupas goro avana inantisina ana wakulupas goro nokanzura ariko ku cancel yokadoma ku stara propas goro arimo kuma files amuna Inini Clopas Gororo. Ndasumza rokurongo ruchi. Kuti zvose zvanchataura pano. Chichava chokwadi. Pamberi pamambo. Namwari. Mwari vandibatsire. Taura iyi baba wangu makasumudza vana nyatsorwa zvakasununguka iwoterera mando pane nyaya uchazopindura zvavataura taura iyi baba ndakatengawo imba kuna Rudolf Bafana muchiedza 763 ndatenga imba iyoyo ndobva tanyorerana ndobva tapedzerana ndobva ndaenda kuKadoma ndobva tanoenda kuma secret agents ndobva tanyorerana zvese ndobva tadzoka ndobva taenda kukanzuru ndobva vanochinja ownership zvese ndobva zvaitwa saka pandakazodzoka ndichibvawo kubasa ndandiri kubasa ndichida kuti ndikwanise kuisa vana vangu paimba ipapo ndopandakasvika kukanzuru zvikanzi mufaira mako makashota death certificate yamusindo Bafana vanova baba ndiye akanditengesera ndopandakazoenda kuna witness ndobva ndabvunza namba dzevakomana witness ndiani Sevi Murombo ndobva ndipa namba dzavo ndobva ndazokwanisa kutaura navo vakabva vati aiwa death certificate iri kuHarare ndokumburawo mari yekuti ndiende kunotora ndobva ndavapa $10 ndobva amenoti vakazoenda saka chakazoitika ndechekuti havana kuzouya kwandiri kuti vari wana death certificate ndopandakabva ndazoenda kuna Murombo akati no ndichataura navo newitness saka chakazoitika ndechekuti havana takazotadza kuwirirana pane zvavaida kuti ndivape kuti vandipe death certificate vaiti vari kuda mari nokuti takanga tiri vana vadiki vakatengeswa imba nemukoma wedu hapana chatakawana kandodamudzira seitira manje kuti certificate ava tipe mari kuza napo before ndizvo ndikuti vari kuda nyaya ina Rudo akafa nyaya iri kuti chii kuna varuda certificate
asi ndoda mari oti ndoda mari because atinenge takagawo pakatengeswa pana mukoma council da death certificate for claim ownership for council ka claim ya bada death certificate kubva kuno uyu tautidzwa pamwe ari kungopomerwana kudaro pamwe akadaro zvichikwadi havasati vamupa sumuka iyoyo bafana sumuka wakupa miko zvino Ini pot pavafana Nipoti pabafana. ndasunga roko wangu rudyi Ndasunga roko wangu rudyi. kuti zvose zvandataura pano Izvo ndataura pano. chichava chokwadi Chichava chokwadi. pamberi pamama Pamberi pamama. naMwari. Namwari. Mwari vandibatsira. ndapomire pongori wave kupindura mai zvataurwa nababa Ndizvo. wazvizwa ka unoti kudii Zvakutaura izvi asiri izvo. Asi vachiuya kwandiri tanga kutaura navo. Vakauya kwandiri tikati no death rababa riri kuHarare. Ndaishanda kuHarare mazuva iwawo. Ndaishanda kuHarare mazuva iwawo. Ndokubva ndati mari yangu bva ndirishoda bva ndaenda kuHarare kusura mangwana. Ndobva vanipa $10 zvichokwadi. ndezpokuti ipo avari ndoda death certificate hauna kuiwa nyaya iyo Haisati yasvika ikoko. Haisati yasvika ikoko. vari kuda Vada death certificate kwete rababa vangu. Asi ivo vakati da death certificate ramudhara wangu. Asi vakazochinja ivo vakuti da death certificate raRudolf. Ndobva vasungisa muzukuru wangu Colin Wafana vachiti mwana waRudolf Wafana. wakapuwa $10 death certificate. Aiwa ndada kusabvunza ine ndikati pane nyaya yauti wataura zvisirizo apa but urozama kutaura kuti iwewe wapinda zvakanaka kwati iwo wataura $10 wapopora kuti wataura chokwadi wataura zvisirizo kana pane dani kubate wataura zvisirizo sei iwe wapopora zvawataura kuti $10 wakapiwa ipapo ndopano vadaro ndokubva ndaenda kuHarare ndobva ndaine death ndokubva vadzoka ndovafunda na Sefi Murombo. Funda na Sefi Murombo. Mari? Death rababa wangu. Risiri ravaida iyo. Ndani death rababa wangu. Simafaraita. Iwe. Terera iyo. Uya achitaura. Gavasi. Simukaite guroro. Iwe death rauri usingapindi. Kuyari yakupa mari. Ikona zvazvi. Ai. Mira kapantaisa utsotsi wacho. Taura ichi. Wakaenda nemari yewe. Iri nyaya yedeath. Rawaifanirwa kuuya nawo. Shamwari death redu. Kana maichitanga dzauri kuda iwewe. Maichitanga ipapo. Kuti ashamwari ndiri kukupa. But wonawo kazvatakaitira. Zvakadai. Waita zvamakamawirirana. Zvinewe death hauna kuyana. Wakuchiklema kuzotengeswa kwemba. Koko wakanga wanotorera. Anoklema kuchengesa kwemba. Ivo vabvunze vanogona. Mira kashamari tingapedze nguva yako idiki. Ndainwa kuti pari kubvunziwa apa. Chinangwa chekuenda kuHarare kunotora death. Yanga iri yainoiwa. Ndizvo. Vakati vakagarisana. Aiwa, ingobvuma kuti ndizvo. Ndizvo. Yanga iri yemurume uyu. Sei aisiri nyaya usina kunoritora. Saka wakanoritora nemhaka yemurume uyu. Wadzoka nedeath manje wave naro. Ndopo wabva wafunga kuti baba vangu havana kutengesa amba. Musindo ari kurehwa haana kutengesa amba. Akatengesa ndiani? Atengesa mani Rudolf. Ndiani? Rudolf baba. Rudolf chii chako? Rudolf mukomo. Mukomo wako. Ndiakatengesa amba. Ndiani death rinofanira kushanda apa? Aiwa. Rinofanira kushanda ndirani? Rinofanira kushanda apa ndirababa wangu asi akatengesa Rudolf Wafana. Saka ndiro wakanotora kare ndio ritodiwa iro rinofanira kushanda. Uyo ari kungoda death rinoshanda pamba rababa vako ipo. Ndio rikudiwa. Iwe wakusara Rudolf Wafana mberi manje. Rudolf Wafana imi ndi munoziva nezvaRudolf. Ava vanoziva vafana emusindo kuti death rake riuye. Saka iwe ndio wakambonotora
wadzoka manje uyu akuda dhekera vanotora riana vaurirana pa10 wakazodii vakauya ndikati dzetsiri ravekwa ndakuda maifarai ndofunga kuti mutichinjire kozi inini ndakarasika pakuti hatina kuchinja ownership kana tisigwa imba yaRudolf Wafana havana kuchinja zita rababa wangu naRudolf ndobva vatengesana imba yavo Clopas Gororo Rudolf Wafana na angati Witness Sophia Machi mukadzi wavo naSefi Murombo naRenichideme isusu ana Potipa takanga tisipo zvadaro ndobva vadzoka chita setirikuwisana ndobva vasungisa muzukuru wangu anonzi Colin vachiti vari kuda death certificate raRudolf Wafana ndobva taenda kukoti civil court indaimunogara pasi ndobva tatokwira mota yavo indakaenda ndine nemuzukuru wangu Colin aiwa vakuronzerwa handisini mwana waRudolf Wafana Rudolf akafa asina mwana vana vemurudzi wedeath ramuri kuda ndiani ndiPotifana achi handiti ndobva vakauya vakutanga kudi kuchitaura vainyanya kutaura namukoma wangu ini zvadaro ndokubva vachiti handokwanisa kupai 200 kata vamugombe musadaro kumugoti pa200 yechii handiti pakuti mutichinjire ndakati aurai zvakadaro imbai kuti ibve muzita mababa wedu inobva muzita mababa wedu yoenda kuno umwe mwana through tadi tange taungana semhuri toendesa muzita rani tichaurana navamugombe vakatengeserwa imba zvechitsotsi naRudolf handiti imukavabvunza anogona kupupura nyaya iyoyo tadaro vamugombe ndobva tombotsvagawo vamwewo vatowirira navo vakatouyawo vakatotata nesu kati aiwa asi taungana mali imi kwenyu ndimwe amune tsotsi renyu rinoRudolf itsotsi renyu nebva ratengesera amba saka izvi zvose zvakurondedzera izvi zvakaitika izvi zvakaitika asi avakatengeserwa amba nemukoma wedu ipapo ndipo mungade mawirira nekutanga kuti avakatengeserwa amba nemukoma wedu ndizvo mukoma wenyu akatengeserwa amba nevava akadya mari haana kukupai saka imi manje uyu oda izvo zvandi vari mumba manje vari mumba inani izvi mumba inani hai shuga imba ineni yakatochinjwa zita zvese ndimunotorimo garai pasi yada nditini imba ine vava izvi ndovanemba saka ava kuti izvi tsamba dzavo dzichitere kumushe vanga vaita death certificate ramakanovatorera mukasazowirirana moda kuti muchibhadhara nekuda dzimwe mari hamirikwa kuti ndotenda kuti dai vakauya vachitenda zvamuri kutaura nefungo yamamunayo yekuti dei matipawo mari ndofunga mungade musambouya kuno mungade vasambouya kuno mungade makawirirana nokuti pangoda kupai 200 dai akaita shoma sekutaura kwamaita ndindizvo ndomatarura vaita nauripo ekushamare ndeyekuti nyenyende panokutaurira nambokura avasungatare vari kuda death certificate munokwanisa kuvapa rini handikona kukwanisa kuvapa izvezvo munaro tora iwe ndiwe murume kwatora tiri kuona changamire certificate of death yava pano musindo chokwadi murume zvakaitwa 16 April 2025 death certificate ndokwapo Sanya District Registry Death and Death Section kurati godapera rakabuda izvi saka ndiro zita rokutaura ndiro
asi iri duplicate. Ndakaphotocopy. Não faço que foi uma wakaenda kuna commission of courts here to certify what is true from my day. Ya, zvatakaita nezvekuti death rababa yakanga siri mukombiyuta. Vataenda kumabeth vatakipinza mukombiyuta parariri. Commission of all that number ni asi pamabeth vaenda pataka. Ndo mvunzo wadota ndo parinyaya. Ndo unozono certify kuti chokwadi. Ndokuti mune mchipika kuti chokwadi style nini. Kasasa certify kuti haigoni kushanda kunyanya richiti is true copy. Because pane kodo original. Yes. Ndokuti pane iya ina certify way. Original. Uya nayo. Original iri padongo. Iwewe uya ne original. Alright. Wotorana neuyu. Anditi moenda pazviri kudiwa. Uyu zonoitwa anokudzorera risi rake. Atoribati. Iwo nzwisisa. Iwo unenge uine death certificate rako. Zviri kuda kuitwa kucancel. Zoitwa iwo uripo. Chavari kuda ungokopa zviri. Nekubata shuwa kuti munhu yakafa. Rini akarigwa rini. Anditi iwewe ndiwo unouya nedeath certificate rako. Ndiwo unodzoka naro, ndiwe muridzi waro. Harisi kupuwa uyu kuti agare naro. Anditi saka kana tawirirana ipapo ndo patakuda kuzoenda kuna mugombe kuti chitaurawo naye zvino uri kuzvigamuchira here kuti wouya neoriginal. Chandinogamuchira ndechekuti ndinouya neoriginal ndakacertifyiwa sezvamutaura, asi kuti inini ndikwanise kuenda nawo kukanzuro handikwanisi. Ndongovapa pamberi pedare seizvizvi kuti death woita zvavari kuda kuita nedeath rand baba wangu hazvina kushata. Iwo ukarisarenda pano uyo akaenda naro anoridzora pano. Handiti zvekuti hana chimenemene chaari kuita nekuti zvine zvavo maoko epolisi isinotomupatazisawo polisi. Tiri kumupa izvi asi ngazvidzora uyu odzora. Chinyuto handina. Aiwa handina. Ko ndinenge ndichipinda papo apa hapana pandinokwanisa kupinda. Toda kuti uyu azokutenda rudo. Apa kuti chokwadi mambo wangu apa handikwanisi kupinda. Ini hangupoti pandakazvimirira handikwanisi kupinda. Inopoti handikwanisi. Asi kuvapa date ndodi ndikwanisa kuvapa. Hapana chakaipa. Hapana chakaipa. Hapana chakaipa. Asi ungati wede usiri angafa ndopinda ndava ndiyani. Maybe kudai wone kuti hayi ndikupane mukuru anofana kupinda nevapa. Pamusoro pamwe ndicharasika kutaura asi ndichaedza kutaura chaizvo. Mwana amemona zvaitaita sokuti angoita saashokeka so. Asi pano pambishi pane nyaya ipapa. Hakusi kutotanga kupinda nyaya yemutora zvayo ivo zvikukaro koti kwacho tate tiriko zvese nei pano pane nyaya. Funganga ndandifunga ndiye kuti pamwe zvamanikidza kuti mwana asanyatsowana mukana wekutaura sokuti pamwe angoto dressing yake semwana angosvika ikangomukanganisawo inei. Asi pana papa hapana kumira pane nyaya. Ini ndina hama yamai vake vana ava pakatengesa. Aiwa. Ini mataura. Imi ndine vanhu. Ndozo manokore, Tobias manokore. Tobias manokore. Tetra mabara rekunyora. Ndo Tobias manokore. Tobias manokore. Vana vambuya vangu. Vana vambuya vangu ini baba vangu ini. Saka pakaitika zvakaitwa naRubio naService. Utu wanatoka tulitwana tudukuduku anga ito ne 7 years. Mukuru wacho achakanga ane 9 years. Joanna ari pakati pa vakanga ane
ameno asi ndo difference yavo. Saka pakashandiswa chimene chakaita chokuti ameno tikatomboita statorapinda mukati mazinda kumbigana nasiku kwakuti kuti vana vokuvadziwa vabetserei. Asi imba yakatengeswa nechito chinhu choda kuti tichengete vana ava nemba iyo. Manokore. Ndobva mari yangu Manokore. Akatengesana wechitsotsi akatsotsa. Nawe ari kuda mari yake bei. Imi makatoziva kuti akaitirwa chitsotsi. Hatichamuomesei aiti zvakanaka panguva yaakazviita. Asi imi muri kuziva. Imi misungisai vanhu vakakuruka munhu. Imi uyu kuti aruze imba iyi. Imi sungisai matsotsi aya. Dhani kuti matsotsi aya ari kufamba mari uyu anongoti yakadyiwa kumusha. Kwaningi ndo kwandakatenga. Zvekuti mari yakadhistributwa sei hane nazvo. Saka nyaya iripo ndeyekuti imi kana muchitoziva kuti nhingi nanhingi vakatengesa vana vari vadiki. Imi miitai suva vanhu ivavo. Uyu kana achizomira navo ochinomira navo iye. Handi muri kuona. Uyu anohwina kesi yake kuvanhu vakamubira. Kwete imimi kuti mumurambire iye akaitirwa nehama yenyu. Ndo patinoda kuti mubate Manokore. Yes. Imbai mwana wa Mandede ine makore mangani yatengwa naona. Sumuka. Nokuti ndaisenza nababa vanenge vakaitenga pavane paCMP ya 2003 nemukadzi wake wakanga akaroora vachigara paimba iri pachura wokwandumbe kodzolo paretimes ano aibva Mondoro anditi. Saka kana pakaita 20 years panenge pana eya unoziva kuti mukoma anoitwa eya anoenda kukotopwa certificate of air inonzi uyu ndiye mukuru mwanakomana wa Stole andi muri Stole right oinda neeya ya asi isu muzvebha akatiudza chitoro chedu icho chirapa achiti musachinje mawire muchiisa kumwana takaungana tose ndopade vana bhimashi vari pano mukangoisa eya chete zvotengeswa zvose anenge ane mvumo nokuti ndiye ave baba kwamuri nometa muri vadiki-diki makadai. Saka kana mukoma wenyu akangoita eya wenyu mimi wakatengesa imba zvatoziva ezvino panogara shumba mukomrade anditi pachurapo andimazvona. Saka wamungadhimande imimi kuti munodhimanda mutenge ana mapepa akatengeserwa nakansela ainga ari sefi andimoziva achigara paimba yeblue iyo yaakavaka akawitnesa sewitness yemukanzuru yezvokwadi ari kansela wekuchirikito. Ndosaka asina kuya pano sefi ai ndiri kumusangana nokuti ari kuziva zvaakaita. Tine vanhu vatsotswa nenyaya idzi dzedzimba idzi. Mupostori uyu anga ari muno akatsotswa stendi yaakatenga for 50 years ane mapepa kudai ikatengeswa neumwe kansela umu mwadha yakatengwa nasekuru wangu Matonga kasitimu kamajaira akakukudla vanhu mari Bafana kutaura namambo Sumuka. Zvinoreva here kuti baba vanga vasina kunyoresa masi chitapomba imese hakuna chiro kanzuru baba vasina kunyoresa vana even kanzuru kwanzi msindo wafana na beneficiary yemwana anu yakatengeza nerudo wafana pamapepa aripo ana vakulupa zigoro avana inantisina ana vakulupa zigoro nokanzuru ariko ku cancel yokadoma kustara property goro arimo pama files amuna apana beneficiary ye property estate yese ya baba bakumombe kusha kungoro swa kumoto bekishachi akuna chinhu chakanyorwa kuti kwai ndisha 45 ndisha rudo ndishachi
ndona sokuti ivo vana sekuru ava vakanonoka vakachengeta nyaya. Baba wako uyakatenga 2003 nguva yese pane pakagadziswa manhede akafa gore ripi? Baba wakafa 97. 97. Chinoitika vamanokore simukaita mukomana pauya patira pachiregista zvakashata kuti munhu akamwa anopedzera kuti wanikanganisira ndamuwati akamwa nokuti andanda mudaro anditi wanikanganisa iti wakamwa mvura asi ndo mvura yandiri kuonai nekuti panapa vamanokore pane umwe watakatonga mistake ati akariva ranga ririmo dori yarinongokumidza kugutisa munhu nobva rabatiwa kuguta uku imi ndimakachengeta nyaya uye sevi wacho ndaona kumapepa apa auya apa uyu akatosaina zvitagona chirombo kuti nyaya asina kuuya ndovamhara ivavo tochiti akashandisa position yake zvisiri izvi being a councillor ende munhu anobva kuchirikiti aradza kuti anenge anouzvisika anobva asainira topakanzi sevi urombo ndio munhu amadasu from 97 to 2023 akatengwa nababa ndomakangochengeta zvino havakuda certificate moti zvati handonasi kuti pamakapanonokera kusvika sei judgment ikapiwa kuti uyu aguma tikunza certificate original ndopotoendaipa kana imire dzenyu dzamunoita memuchikoitawo zvenyu asi certificate zaenda kuno uyu seclaim yake toti musowafaikuchema isifaitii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 pandamubvunza apa akati handina kana nyaya ndo pandakorekta pakuti isu nyaya zvokuti kune nyaya iriko zviri kuigara pakati tiri kuchiziva saka zvokuti uyu angada angotsetsenera iko zvamati akutochemapa ndo zvaangada angotsetsenera paabvunzwa namambo kuti une chimwe chekutaura here angada achingoti ga avaosungunuka ava pazvinhu zvavakaitira naisi tisipo pana madistricts avo chavatimozomutsiura kuti kana uchida kudara usagute zvakanaka nokuti kuguta ndokukonzeresa mazora kana zipi yake munhu muduku taona yakashama zosibhadhariswa munhu wakangorekedzwa uchangamira saka izvo ndosumuka kumbopiwa discipline pitani mudara muchemi 1 mudara mumwe munhu akaguta ndokuri kukonzeresa kuti miscellaneous iyoyi inoti miscellaneous yauri kuita iyi because you are a man over 18 years should be stable enough to reason nekuti no ndapadare wapabata kwete kuti ndikachema nekuti anonzwiri hatimbokunzwiri totsvaga nyaya sezvairi wapabata be disciplined apachemiwa ameno chirombo zvakanaka izvi tatingofunga ndezvekuti pasure kuso vakanyara kuda kuti vakaurira hatingawane hedu umwe angada kutumbura pfungwa kuti hamakazerezwa nani imi makada mari yemu isofa chakanakira ndekuti vanhu vakaita kana ndibhuti vakatotengesera havana kuda kukupai isu hatichatsvanga zvokumba kuima takuti makatotengesera ava mese kana inga mistake avo ndisekuru inga mistake kumba ndogona ngoitaura yoni but haichapetseri uyu akatokupai mari mukati akatorarha mari 1 kungwara kwake mani akarha mari ari 1 kuratidza kuti ime hana mbokuverengai kuti ndimwanani inyaya yanga ichifanirwa kusolvwa nasekuru ava tisati tamboita zvose kuti koiwo waigotengesa mbako vamwe vasingazizizi aidha nyanga wanga uri kudikiso asi mari yeyo ngaichengeteke kana ndipei kuru ndimuchengetere kure vaimwe manje iye nhasi mwamusi wade uriwo unotoklema kuti ava sekuru vakapiwa mari yangu but havana kuda kundipa handiti vaiko ndo vanofanirwa ndo vade vakakupetserai ava sevana vemunhu mumwe chete vana vavatete but sekuru vakungokura kuti haizvo zvikuitika ndokuva zvakanaka but mari yatsengwa nemunhu 1 kusina chinodzoka uyu makatotenderana naye kuti atoremba anotorimo saka ina nditioni kuti pane nyaya kuti tingagadzirisa kana kuti inonogadzirwa kupa chata achingota bedzi ita munhu mukuru ungoitewo munhu saizi yako watokura izvi kungotsvaga nenzimai zokuti pamanje tingadi kana zvamamuchiita kubva suro muchizviita itai hazvina nebasa simba hariperi kuti ungangoita ukahukunda iyoyi yamba waita yako neshungu ndotokukumbira mwanangu sori zvomukoma ndione kuti pane chinobuda plaza akatofa
iye akati andikazona Kachisaina baba mame nefunga kuti awe zvakatofa tingate kuti tiwane mbai yakatotengwa hazvichaiti Chindausaina kuti certificate uchaunze so that musi 5 knows that certificate. Pandausaina. Pandure mambo. Iyo vamugombe vangu vachiri nenyaya ichiri kucivil court aisiri yapera ichiri painga apa yakasimusa mvura munyaya yemba iyoyi handizivi kuti tinopafambisa sei vagombe ivava yako navo yapera yeavo rekaichiridza kana vachizodzoka bheki kuti hai inonoperera kuti vasauya ikoko totoziva kuti vanodzoka pezi pano hakuna kwavanoenda ukapaparika zvako uchitoda kuti kana koti ndonopedza nyaya ukadzoka pani toya tokuchata apa ngandisani kuti urikusaina uchaudza certificate chapo kamuchira tonza certificate original vava wati unaro rukado mariare saina izvo inasaina iva kuchita hapana mari udokwaura kuti izvo nemari yedu yekoti ndatosoda anokuudza kusiya zina kupitsaira mugombi ndori kuda death certificate mupe transport aende kadoma ndiwo uri kurida hasiriyo ndizvozvo iwe chimuti chamwari indokubatsira netransport kuti iwe zvikukurumidzire nokuti iye achafa risati raundi rozodza atichaziva aikuchengeta saka itakuchifamba Então,